Yamakateerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Pandiri kuuya izvezvi pane nyaya dzakawanda dziri kuitika. Vamwe vanga vatosunga majombo, vasunga bhutsu, vagadzirira kuenda kumanikaland mabhazi, vanga kutotaurira kuti munonotakurana pakadai. But muri yeZimbabwe chiri kuitika ndechekuti nyaya iyaya haisi kupera zvakanaka because vamunyaradzi machacha havasi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Ingori letter after letter yekumisana kuti uyu ngaambomiswa pane zvinhu zvaari kuita. Now vamachacha tsamba yavo iyo vari kuti following your meeting with His Excellency, the President of Republic of Zimbabwe and First Secretary of ZANU-PF, Comrade Dr. E.D. Mnangagwa on Saturday morning, His Excellency has directed me to inform you that the Presidential Economic Empowerment Program scheduled for tomorrow in Mutare be postponed indefinitely. The Secretary General, Comrade Advocate Mudenda, will advise you on the guidelines under which the program will be relaunched soonest. Be advised accordingly. Ndo shoko rangu raswera kana kuti rarara rakatambidzwa vatungwarara. Handisi kuzotengera nyaya because vanga kutogara vachingudedzera kuti because after tsamba yekutanga yabuda akabva angonanga ku state house akunosataura na Mnangagwa. Saka tozodi izvozvi zvikanzi after watonosangana navo futi vabva vandiudzawo kuti iwewe takukumisa. And you know kuti Tungwarara is that guy kuti ane nharo, still a young man. Zviri kunakidza zvinhu zvese zvaari kuita zviri kumubudira pazvinhu zvese. But ndiri kuonawo vamwe vari kubuda vane maonero akasiyana-siyana, and I'm sure kuti vanhu vachadzidza zvakawanda pane nyaya iyoyi because pari kunzi if Tungwarara is running a presidential economic empowerment revolving fund which is a government funded program, how does Machacha come into this? If this is purely and truly a government-funded program, how does Machacha get involved using ZANU-PF powers? This is not a program run by ED as the first secretary of ZANU-PF, but by ED as the president of Zimbabwe and head of state and government. Therefore, Machacha's letter is null and void. The only letter that could block such programs is to come from the Speaker of Parliament, Jacob Mudenda, not Machacha, unless you are trying to make us believe that this is a mere looting scheme. Otherwise, Tungwarara won't be blocked by a chihuahua of term president from doing government programs when term president is not part of the government. Ari kuzonzi term president panyaya yacho. I hope kuti mese munomuziva. It's kudata gwere ndiye kutaurwa nyaya dzacho dzineka kunowonesana zvinhu. But inini I don't think kuti zvinhu zvinoitwa naTungwarara zvese zvaizvi maprogram zvavo zvine chekuita nekuti ndezve government because vanenge vachiti vaMnangagwa oye ZANU-PF kudi. So I think ndo pana pari kupinda namachacha vachizomisa because anenge auya akapfeka jezi rezanu obva adedza vanhu vari mumastructures chichi zvezANU-PF inongwa unganidzirwa vanhu neZANU-PF. That's what I think inini zvangu. Saka ukaona vangoramba uchingoti tiri kuda kuzokupa empowerment takazodai uchibudikira uri mupati. I think ndo pari kuita a very big problem panapa ndakatarisa. But inini zvangu ndikuona kunge vachadzidza zvakawanda. Kana zvinhu zviri zvegovernment ngazvingoitwa negovernment zvobenefita munhu wese. Ndo zvatinotarisa. Ina handitarisire kuti munhu wotonzi worova zirigalia kuti uzouya uchinoti aiwa ngapauye munhu wese ari munzvimbo. Even though zvichitanga zvirauro zvinhu zvakauya negovernment ikazvautanga zvirauro munhu aakuningirikana. Kana uyo asina simba uyo aruramba akamira saningirikini as president. Zvinhu izvozvo ngazvinyatsoseparateka. If you go kune dzimwe nyika izvezvi vakaita any program or anything hazvisi zvinhu zvokuti zvinenge zvakaita kakunokepshwa nepati kana kuti vari kuforsa kupusha pati yavo iyo isiri nguva yeelection. To me it doesn't make sense honestly. But nyaya iri kubuda vamwe vari kuzotaurawo vane maonero avo vari kuti the current commotion in ZANU-PF is nothing but stage managed. When Mnangagwa wanted to remove Mugabe, he robbed in people like Ivan Marawarire who were used either knowingly or unknowingly. Mnangagwa's target is Chiwenga, and one day I will explicitly explain why. And is
ndiziva maonero anenge achitawo vanhu kuti sisi tiri kuona kunge ari kutaimira nhinga. Handizive kuti mamwe mazita anenge achipinda papi honestly, but hazvisi kuluka bo, hazvisi kuluka good. Ndo maonero andiri kuitawo inini pane nyaya iyoyi yese iripo kuti unzi wanyorerwa tsamba mangwana zvinzi tsamba yacho haina basa tinodai so, ukaona tsamba womhanya kustate house unoti aiwa vanditi zvakati, wobva unodidi zviri kufamba sei. Ende vamwe vari kuti simba rina Tungwarara racho rakawandisa, haasi kumbovhunduka kana mazita racho ese emuZanu PF ananhingi kuti anozomboti but nhinga nditsura, ari kunzi mukomana haasi kutombo hana kana chaari kutombokendenga. Izvozvo zvega zvinhu zvokuti zvinotovhundutsa futi kuti ko munhu kana ari kutadza kunhingirikina chii chiri kumbonyatsoitika, kuti wotonzi iwe usadaro wobva uramba uchidaro, wototi aiwa mira ndinoona Mnangagwa wacho pastate house pake wodzokorodza kuramba uchidaro zvega. For sure zvine something, but anyway handisida kuramba ndichingonhingirira ndiri ipapo. There is this issue yekudzoka kwaadvocate Nelson Chamisa mupolitics iri kutaurwa navanhu vakawanda vari kukomenda. Ndiri kuona George Charamba ari kutaurawo futi something pamusoro penyaya iyo achiti citizen movement chii chitsva apa naye haisiriyo nyaya yakapfunyisa chisero vana voshumenyube pamarallies here. Transcript: Nelson Chamisa announces launch of citizens empowerment, says not a political party. Saka manzi zviri kuzofamba sei pari kuti hanzi vari kunhingirikina. Honestly iyi nyaya iri kuto unonzi kuita sei, inotoconfuse vanhu vakawanda, but atoti hanzi kusaidi kwedu hanzi vanhu vangu vanondifollowa vari right, vari kuziva skill rebo but pakadividwa opposition kuti zvekutamba izvezvi ndiri kuona manumbers haasi kudaira the way zvaingoitika kudhara. Vanhu vakatsamwa kusvika pekupedzisira, vanhu havasi kunakidzwa. I don't know why vanhu vachisvika this extent yekuti vanhu vanonhingina nezvinhu zvakadai so. Kufaitana kwacho kuri kuitika kwepapo kwakawanda. Ukaona naJohn Jaramba vakudairira nyaya idzodzidzika dameno regai tinyarare, tinozonzi tinotaurisa kana kuti tinolauda. Ndisandapedza zvangu nguva yenyu yakanyanya kureba muri yeZimbabwe. Ndokutendai nekuramba makatsigira nefenuro kana kuti chivhitivhiti whatever you want to call it, but ndokutendai nekuramba makatsigira Kulian TV kuti irambe ichienda mberi nekuisvitsa payasvika ipapa. Padai pasina imimi kungadai kusina zvesezvo zvine zvichitaurwa ende kungadai kusina nyaya dzakawanda dzinenge dzichingoitika, but rekedza ndishandise mukana uno kukuzivisai maZimbabwenzo vari muSouth Africa. Aiona zvinhu zvacho zvadirwa shuga kaizvi, vanodawo kuregistirwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vaya vasina mawork permits kana kuti mastard permits. Ndiri kuti mazuva ano zvaanyore. Pane company inonzi Education Research, iyo inova iyo yega company inotungamirirwa neanonzi ana Mukoma Owen. Vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account. Saka iwewo zvaunofanira kuita kuvabata, wotaura navo, vokubatsira. Vari kwavari ikoko, iwe uri kwauri. Kune vari outside South Africa vaya munokwanisa kuregisterwa, but make sure kuti passport yako inenge ine iya inonzi entry stamp. Saka pamunobva kuna diaspora muchipfuura nemuSouth Africa, tangai nekutobata Mukoma Owen motoita zvekuregisterwa makambani enyu. Ndozviziva kuti maZimbabweans mazuva ano vava vanhu vakavhurika brain panyaya dzekuita business. Zvinhu zvako zvinotokufambira ende haumbofa wakadisappointika. Ava vaEducation Research vari reliable and affordable. Kune vamwe vanogara vachibvunza nyaya yekuti tozodii kuti tizoningina mawork permits. Handidi kunyeberai muri yeZimbabwe nyaya yekuti mabusiness permit kuti unge uchinzi waiapply wakwanisa kuiwana iwe mumakore atiri anaya ndokunge watokwanisa kudeposita something like 5 million muaccount yako mubusiness ningina account yako. Saka obviously zvingori pachena kuti unotomboda kutanga wambovhura FNB business account yacho. Saka company registration inenge yatotwa kudhara, iyo inenge yatozowo next step. Saka kana usina futi 5 million yacho uda uzodii, uda kuipowa nani? Handimazviona. Kune vanhu vanoda kuningina, but vanoziva nezvemabusinesses vanokuudza kuti icho ndochokwadi chakazara chiripo. Saka ndiri kuti for now vanoda kuvhurirwa maFNB business account nekuitirwa macompany registration, iyo company inonzi Education Research ndidzo shasha dzinopedza masports. Ndo vega vanokwanisa kukuitira zvinhu izvi. Vari affordable, reliable, reasonable, professional futi. Saka garai mavabata vakubatsirei. Panamba dzavo dziri kushowa paflyer, nyatsai kuzuma, torai ma screenshot, whatever you want to do. Kana uda kuita screen recording wonyatsodziseva pakanaka, do it now.